So my name is Shingirai Manyengawana. I'm a spoken word artist and also a theater practitioner. Nanchi player Babashona Monyaga. Yeah, for me, I think it was my first time. But kumira pamberi pemakamera nekumira pamberi pevanhu newana. It was not my first time. For me, experience incredible. Especially for me, like I said, it was my first time. It was also a learning process for me. Pane zvinhu zvakawanda zvandakadzidza, zvandaitofunga kuti handoziya. But well, kubudikidza neinteraction nevamwe and also appearing in more episodes as well, zvakaita kuti zvinhu zviite sei zvitange kunakidza. Kutange ndiri kuhoneymoon. Kana kuti vacation. Inini generally ndiri munhu akanyarara. I'm a quiet person. Yeah, I'm a quiet person. In fact, I'm a shy person. Ndinonyara, but well, because vangwari vanoshanda navo, vanoshandika navo, zvakaita kuti basa redu rireruke. And also, pane pangu pekuti unongochiwa wakaremerwa, ndazoona vazhinji vachiwa vakataura. We're planning something, but in the middle of that, we're also shooting. But zvaitondibatsira kuti ndiite sei, nditomboona nguva yekuita sei, yekukula down. And I think pamabasa ese andakaita kunoku ndokwani ngekuti tinenge tichishanda tichiita sei tichitamba, and also for the kids as well, tatichidzidza tichiita sei tichitamba. So the experience was amazing. Kune munhu wese achaona chirongwa chino mamashona show, kune vasingazivi, shona ndo mutauro wedu kazhinji, that's our main language, but vanhu vazhinji vanotarisira shona pasi, but kuti izosvike patiri chikonzero cheshona. And kune dzimwe nyika vanhu vanenge vachitosimudzirawo nyika dzavo kubudikidza nemalanguages. So kune munhu wese achaona chirongwa chino ichi, especially kubva kuwana kuzosvikawo paunenge wasvika pazera rino, chishona chako chinenge chachishona chemandorokwati, paunenge uchiita sei uchitaurawo nevamwe. Most memorable, I'm not sure, but I think last day of the shoot, yeah, unenge wajaira kumukira, the routine, kuerenga scripts, and also my songs as well. So, that culture, inenge yakuita sei, yakuenda, so, unenge uchifunga kuti shokwadi zvakutoperere season 2 chavere, chichichi. But well, I think nguva yese yandandiri paset yange ingori imafaro. And the most interesting part yandaifarira kwakuri kudzoka paset, because director, directing yacho, softers, takaita sei. Takakula down. And also, I think ndo one graft that tinombona murungu achiuya kuona kuti burikuita sei. But well, we are happy, and I'm also happy.